bvunzai varipo Museyamwa tinzwe nyaya dzavo kudzoka kwavaita. Yes. Unopupura ukiweka dozi makatumira naatu mchima kumba kumukadzi wakabeka mukadzi mukatonibuda mumba macho mukatoenda distance kutaura nyaya dzamaitaura waichida kuti muzoenda kumba kwavo ndozvitamuwa unoti chinawo nditare atino mchima anoti iwe ndinotora atino mukati zvara uyu uyu ukatobuda nemudzimai wacho mukaenda distance wakati kuitasi ine discussion yamakaitaura hana kuindwa mukatozobva mese naatino mchibva kumba kwacho muchimakuenda kwamamakuenda ndozvaakapupura achitaura kudai. Nayo nyaya yaitika kunoku gozi Grey Muchemo akafonera kumba kuti kadozora ndamubata nemukadzi wako achibuda mulodge. Ndoba ndafonera munin'ina wake Grey Muchemo Atwell Kidwell taenda iye akati no kuti tipedze nyaya itsva handi unonzwa kuti ari kuti chii kumba kwavo kwomukadzi kumba kwababa vemukadzi ndokwaangari zvikanzi handi ndikuperekedza ndokuenda naye iye Kidwell wacho neni ndida kunzwisisa kuti tabatwa kupi kwacho nemukadzi warudzi takuona tichibuda mulodge ndo ndakaenda naye tikabvunza iye aripo Kidwell wacho tida kunzwisisa kuti tabatirwa papi pacho tikatoti no to add more ndikati kulodge kwauri kutaura kuti mandiwana ndiri kulodge ndichibuda mulodge mandiwana ndichibuda mulodge ndakamubereka here ndakaita sei ndine pendi yemukadzi wacho here ndine bhutsi dzemukadzi wacho here mandiona ndakaita sei pamuti mandiona ndichibuda mulodge nemukadzi wemunhu manonde ndakaita sei iyo kuti ndizoenda kumba kwavabereki vemukadzi yanga iri kuti ndinzwisise kuti ndakatoenda nemunin'ina wemunhu aripota wacho afona wacho andibata wacho kana kuti andibata kuti ndinonzwisisa kumunhu iye kuti zvakamira sei handi kuti ndiende nemunin'ina wacho yanga iri kuti mangwana zvisazonzi mamuri tu maonekwa muri tu ndakatora munin'ina wacho wemunhu aripota nyaya iyoyo kuti ndiende kumba kwacho kuti tinonzwisisa kuti ko nyaya ndunzi ndakwana iku muri muchibuda mulodge nguvari papi pacho zvamboita sei wai musuwe watongwa nyaya yacho zvakanzikana makudzoka musuwa muchadzoka muuye nemukadzi titaure mese muripo ko boyfriend kana riri boyfriend ndo ringauye here nemukadzi wemunhu kana kuti muridzi wemukadzi mukwasha anozikanwa mumusha memukadzi ndiye anofanira kuuya nemukadzi wake kudai hamene Museyamwa anofanirwa kuuya nemunhu ndiani muridzi wemukadzi anofanira kudhira mukadzi wake kana kuti vatezvara wake kudai. Yes, because mukwasha anozikanwa akabvisa mari yake handiti unless kana chiri chikombawo mumusha macho. Alright, zvokuitika ndezvokuti mukadzi outside kwakadozwa mukadzi outside kwakadozwa because vabereki vana tsano vakaenda kusaidi kwakadozwa saka musi uye watikauya kudare wewe mukadzi akatobva kuchikuti ndobva auya kuno auya kuno aifanirwa kuuya kudare musi wefriday watikauya uye akauya china chacho aiziva kune dare saka ndobva abva kumba kwavo achiti ari kuya kuno vanhu vekumba kwavo vatozondifonera vakati kuti maisimbati vari koko here ndobva ndati havako kubva kuseni havako patatoenda kudare havanambouya saka ndibva kunoko vachiti vari kuya ikoko wane ndobva ndafonera maisimbati ndikati maisimbati iwe wanzi wauya kunoko wane zvazvanzi ndandiri kudaiyo kudai uyo hana kuya ndomusi usina kuya kudare musi wachoyo vakaswera panonhu vakatotora kuti vanga vatori vese futi musi uya tikauya kudare zvazvanzi ndandiri kudaiyo zvazvanzi namaiguru kwatauya kunoko wani kumba kunoko ndati haako kunoko hana kubvira kuno. Museyamwa
to be fair enough munyaya dzakadai, we can't judge munhu kana kumupa mutongo. Zvandakaita paya kuti ndizopa hashi mutongo paya against murume, yakanga iri nyaya yekuti munhu haana kuuya kudare. Why? Handiti ndobva auya muno musi weMande, handakauya muno muteni wataura ndimi Maizuru akataura akati ndakangomirira handina chandiri kuziva nezvenhau yedare, makanga mati muchandidaidza kudare, musango makabva masvika kai. Ndikati of course nyaya yako takanga taiita tichishandisa kuda kuona kuti ustabhoni here hwekuti hauna kuuya kudare nekuda kwako kuti handiendeko. Handiti saka nyaya iyi chairi kuda maybe wakanga uri mukuwashano zikamwa mumusha here. Ngatiitei vabereki vemunhu vatipe ningi, because hapana patingape judgment kumunhu tichitonga mawitnesses. Izvozvo zviri rare kuti mawitness ndo ari kutongwa. Takatora mastatement emawitness. One of the witnesses ndine report izvozvi muno yekunzi akabatwawo nenyaya dzake dzechihure futi nevakadzi vevanhu. Saka panenge paine pavanenge vakwesherana. Ukaona mamba achitaura usumudze ruoko. Musiye asumudze, ndinyarare zvandikuda kutaura, iye ataure. Taura tinzi. Alright, pamusoro ndinoda kutaura kuti nyaya dzakaita seidzi vanhu havatozivana. Havatozivana? Varikutozivana. Both Mesimba akatozondifonera mushure mengo uya abatwa kadi Grey wacho. Ndobva ati aiti pekutanga pakabatwa nyaya iyi. Ndobva ati munhu akudza nyaya akatondinyenga akabvira kana chindinyenga. Vanhu havanoita zvekutakura vanhu vanozotengesa kuno. Saka ndobva ndamunetsaka iwo wakadi kundiudza kwakanyengwa pacho. Ndobva ndatoti iwewo unofanira kwati wadhumanisa maitodanana. Saka iwo pamaifa kwenda kulojina uyu wakabva waenda neuyu, ndo saka uyu akazomhan'ara. Saka pakazondifonera swera zura ichiti munhu wako akakuudza abatwawo. Ndikati makangofanana mese makafanana because sei ndibva ndati kadozora wacho ari kupi, ndibva ati ari kumba kwavo. Ndibva ndati kaGrey ari kupi, ndibva ati ari kumba kwavo. Ndikati kwewe uri kupi, zvandimba kwedu. Ndikati chero murume akahura anoramba ari pamba pake. Ndozvandaita kuti edza mutsanangura. Akataka kutaura mashoko ati hazvina basa rese ndaishandisa yangu. Ndikati saka zvikupinda papi izvozvi? Iwo ndiwanifonera ndati isusu chandaitsvaga ndechekuti uya auye pamberi pedare azotsanangurawo nyaya yake from his side. Mawitness akauya hongu takaona, but witness ratakaona iroro izvozvi munhu akauya zomhanga rikutomhangarwawo nenyaya futi yekutora vakadzi vevanhu. Saka kureva kuti kana chiri chihure chakanga chichiitika munhu wacho awaifunga kuti is a good man to you is a poisonous kwauri futi. Mukadzi uyu angaite sei shamwari yangu kuti timuwane muno mudare? Auyi. Si. Auyi. Kwabereki wacho Uyu ndakamutesa uyu. Because sei patika kudare. Vakaswera vane uyu. Uyu aifanira kuuya kudare. Wakavaona here? Vangaruvesa. Wakavaona here? Ati mukadzi akataura ndiri kudarira. Inzwa kabhuru mubvunzo wangu. Ndati wakavaona here? Handina kuvaona. So nyaya yako iwewe yese iri muno from the word go ndeye maiyesei. Sabhuku mamuda kutaura? Ndimi sabhuku wevanhu ava. Taurai. Ndinoda kuedza kuti mukadzi Fandira akatozinditizve. Because tabva muno mudare musi wamakapedza chimwe. Iye akaziva kuno kwavo. Ndiani? Mukadzi uyu. Akati iye inini ndiri kuda vana. Ndikati kweuri kutora vana wakanzi kudiwa. Iwa mambo uri kudiwa wakundikana nei. Ndimbambotanga ndiko kwandiri. Ndobva adzoka futi mangwana acho. Ndobva anditi handina kuziva kuti kune dare. Makadi kuvabatsira kuti kana usina kuziva kuti kune dare taurira kwamambo kuti uudzwe katetere kuya kudare. Zvose takataura ndikatobatana mai vake vakunetsana zvekuti vanoda vazivu. Ndikati mamusati marambana. Dai wakwanisa kuteerera kuti kwauya kudare kana makada makapanana gupi rokupi kudare saka woita sei zvika ndikuda vana. So saka kubanzi vakadi kumupa advice yekuti yo enda kupi
kudari bozi mga mama mtaona mtange mama kutonga makadi kumbali bazi kuti enda kudari kwa urudiwa kunopeza chi yaya kune nyaya saka chandari chikumbira museyamwa kuti nyaya idzi tidziite dzisingasiye vamwe vachizochema nesu. Ndakutaurirai kuti wai ndakapa mutongo ndakatorera nyaya yekuti munhu anoda kuita ustabhoni wekuti anonzi uya kudare obva aregedza kuya kudare, but muno the assignment was tichakuudzai kuti when are you coming kudare, handiti? Saka kana munhu anzi tichakuudza tinotarisa kuti sekretary wangu azomunotifya here, haana kumunotifya, saka munhu iyeye haana kuuya kudare not purposely, atoregedza kuuya kudare achiziva kuti handisati ndaudzwa ndichiuya kudare vanhu vako vadii vaveko kudare. Ndochimiro chakaita nyaya. Saka makanzwa ndakati aiwa ngaauye kupi kudare. Uye mamunzwa zvandamutaurira akati mese makateerera ndine 2 weeks ndichidanana naamai ava. Hamuna kuzvinzwa aitaura? Akataura 2 weeks ava vakati koimi handiti makataurira maitaurira mambo imimi kuti mune 2 weeks muchidanana nemukadzi yeye. Nhasi uno makuramba kuti hamuzvizive mazodini auda kutira kuisa chibhanditi chechipurisa matiri pakumupa mukana kuti munhu afunge kuti pana ndakuenda kudare kunotaura namambo tiri kunotaura takamira papi, uchirespekta here dare. Dai ndini takanga ndichimurova kwaakanga achirohwa kao aiti nokuti maindirova. Saka ndakadii ndakabvuma. Muno mamurohwe munhu handiti. Chandanga ndichikumbira itai masamoni ekusunga mai ava vabereki vemukadzi wouyu, vanhu vanoziva wemukuwasha uyu, mukuwasha auya kudare, handiti vanofanirwa kumuperekedza kudare. Mwana wavo akanganisa, mwana wavo haana kukanganisa, vanofanirwa kuuya kuzomira nemukuwasha mudare, so that kana taakutonga totarisa value yenyaya. Kana tichipa mutongo kunyaya toipa mutongo uri fair. Kana varamba kusungwa mukwasha achiklema kuti mwana wavo aura, ndinobvunza pfuma yakabviswa nemukwasha kwavanhu ndoita payback ichibva kwavanhu ichienda kunechi kumukwasha, nokuti vanenge vachireverera kuti vaigara vachiziva kuti mwana wavo ipfambi vachigarisa nemukwasha. Mukwasha asangana nedambudziko havachada kunomira naye, mwana wavo ari kuramba kuuya kudare. Zvakare mwana wavo achiziva kuti haana mhosva anoregererei kuzosunungura pano kuzosunungura ndiye munhu anosunungura vanhu ava. Iye wagara kuti kwete zvakadai zvinogara sengauyi ichoko ari kuti ndizvo zvinozosungirira baba avo kana asina mhosva, but mhosva inowanikwa nechi nokusauya kwomuri yeye. Takuprepare masamons ekudeedza vabereki vemukwasha amene iye mukwasha kana achizvinzwisisa, but atitsvage kunzwisisa kwake kumhanyira kuti timupe mombe dzemunhu asina eco-witness. Chikombawo zvachonawo chataakutofunga kuti chikombawo chiri kutotaurawo izvozvo, wouya uchiwitnessa uchiroverera umwe wako kuti so that iwe usare uri pari free. Hatitambwe idzodzo, hakuna zvinhu zvakadaro. Achauya tombunza kuti ndowaiwitnessa kamudare musuya iwe, handiti? Saka masamons ningi toda kuti mai ava vauye, kana varamba kuuya nemwana wavo ivo ndovanotodhila navo tichivati isusu aiwa mwana wenyu. Maelements ekuti mwana akaita chihure kana akachiita aripo, ekuti haungatize dare kana kutotiza pamusha wemurume wako, handiti? But hatigone kufungira izvozvo. Tikaenda kwaapiri munebvunzi makaiwana papi mutongo, maitonga mawitness musingatonge munhu muridzi wenyaya. Hakuna zvinhu zvakadaro, kuna zvinhu zvakadaro. Saka ningi vabereki vemukadzi uyu, baba namai vari kwere? Vari kwere vanambuya vako nate zvavo? Ari kumirira nyaya ndiani? Vawakapa pfuma ndiani? Ambuya vekuchikuti.
ivavo ngavasevhiwe samoni vauye kudaro, vauye nemwana wavo kudaro. Iwe utora ambuya pfumba. Leo iwe chona. Wakapa ambuya pfumba. Zvakaitika ndezvekuti munhu vabereki vake vese vakashayika, saka ndakatongotanga ndaendesa ku4 kutanga kandaibvisa achimbobirako wakaroora uchipapa kumusha kwomukaya kwamai kwaambuya here ambuya anove munin'ina wamai venhingi ndasati ndapedza, saka vakazoti ndichimira kupedzisa kuroora nekuti vambodya imwe vambodya shoma vatichimira because ndakazoona kuti vanhu ndogona kuzoora ka2 nanhasi sekuru vacho hanzvadzi yamai vake vati muzukuru chimira kubvisa zvinhu zvinji zvati toda kutanga tatsvaga dzinde rekumukadzi wacho so that makunorora cheko cheko imhepo shuwa imhepo dzirimo ivanhu ivadzotori ndyirewo futi havana chavaitombofanirwa kutanga vadya. Handiti vaifanira kutanga vakubatsira nyaya yekuti hona kashamwari nyaya iri pano. Vana sekuru pavanorodza muzukuru vanorodza vasingatore danga remombe, vanotora mombe yeumai nemombe yechimanda kana wakawana uyo asati ambodidi. Handiti votora mombe yavo yechimanda vobva vanotora zvinhu zvamai, masungiro, mafukudza dumbu nezvimwe zvakadaro zvakanangana naamai. Handiti voti kana wabisa izvi mukwasha izvi isu takuenda mberi kuti titsvage kuti vanate zvara vako vangawanikwe sei. Handiti ndio matare echivanhu kaiwayo. Ivavo vakadya zvishoma izvozvo ndivo ngavauye nemudzimai wako kudaro. Kana vatadza kuita izvozvo vanenge vakutadzira zvisingaiti. Alo. Ndanzwa achiti musi weFriday waive kune dare kunokunda ndine mudzimai wake. Ndoda kuti inzwai vakadozora. Ndatumanzwa ndichiti akakuonai here. Tikanzwa kuti pane vanhu vanoita basa, handiite basa rekuudzwa nyaya yadzimai vangu nevamwe vanhu. Kana kuti ndisumuke nenyaya yekuudzwa nzi mukadzi anga achihuriwa ndoenda kudare kunoripota. I can't do that. Because pane mibvunzo yaunosangana nayo inenge ida kupindurwa. Nyaya yekuona mudzimai achihuriwa pane zvakawanda zvinogona kuitika. Handiti saka iyi nyaya iyi yese zvayo iye wani haana kukuonai mune mukadzi wake. Ndochinhu chekutanga chakaipisisa pazviri. Onomira mudare nema achiti munhu ari kuhura nemukadzi wangu. Handiti makaona. Kana tiore nyaya tifanira kutaura nyaya tichitenderera vanhu kakumana. Kana kuti tiri kureverera chihura, tireverere chihure. Chihure ndo chatinochaja munhu. Mombe 5 tamanzwa tichitaura. Nyaya iyi zvairi kuda, iri kuda kuti munhu akanga achihuriwa ndiye auye pamberi pedare ataure kuti zvakaitika. Paroji ndo mukandiona ndiri pabhawa moti hure iro nokuti ndere kuraini saka uyo zvaari ipapo ndiye ane hure iroro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Kuna zvinhu zvakadaro. Isi tunoenda kunana 20 kunotandara. Munoona munhu wokuvillage kwangu mukadzi ari pa20 achimwa doro pa20 ipapo moti ava mambo zvavari pano mukadzi ndo kuraini kwavo saka hakuna zvinhu zvakadaro. Tatadza kuibata. Zvakare iwe baba kana uriwo unorambidza kuti mai vasauye ucharamba uchingova nemhosva. Iwewe kana uchiziva kuti unofanira nomukadzi uyu muite auye nokuti ndiye achaparura zvese pano kuti mwamba agone kunzira yekuenda nayo. Kana kusazvo nzira yekuenda nayo hatitora mutara wokupina chete. Iwo zvakaregedza kushandisa chibhandiri kuna mambo kuno. Next quote. Chibhandiri achishanda.